Masquera say, More Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana katika kutanga kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa gara subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi More Zimbabwe chakigirai, nyari kupisa, nyari kunetsa, nyaya, ya Buda, ni masupporters anosunchamisa vamwe vari kubuda vachitaura vachiti aiwa 2017 takarasiswa hanzi takamacha tikawanikwa tichirasiswa ZANU-PF ikawanikwa chitora chimuti hanzi asisi takashanda kupinda mustreet tichimacha now team Geza iri kutaura kuti aiwa ngatibatanise vana veZimbabwe timache tikwanise kubvisa President Emmerson Mnangagwa. So vanhu vachaimusa kutaura kuti aiwa pindai mega mumastreets hanzi kana vakapinda mustreet ngavawanikwe vachipa Nelson Chamisa power rakawanda, and because he's the one ane mamasses opposition for Zimbabwe. Now there is an audio atakuvigirai pachora pachinzi aiwa kuti zvinhu zvifambe vana veZimbabwe vanofanira kubatana kuenda kumberi muri Zimbabwe. Hanzi munhu ane idea ari better pane asina, zvinzi nekuti mamiriro azvaita opposition yanga yanyarara yasilent kuya kwavageza varida support yemaZimbabweans kuti zviwane zvinhu zviwanikwe zvichienda kumberi. Tingade kuwesta nguva yedu kunzwisai audio imwe zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Hello comrades and friends, I hope I find you well. Now iripo comrades ndeyekuti hatisi kushanda nyaya ye-personal gain kana kuti ye-self interest. Tiri kushanda nyaya yeruzhinji, nyaya inoita kuti by the end of the day uyo neuyo anga ari pari right. Blessed are we vari kutoona kuti apo neapo pari kukanganiswa, then towana kana kuti vanhu vanogona kumira nesu kuti no tokutungamirirai zvamunoshuvira zviitike. Yes, tinogona kuvimba kuti zvinoita zvotadza, but akuudza kuti ngatimboedza chino nechocho antori nani pane kuti dai takangogara kana kuti tovimba nemunhu anenge asina solution. Isusu sevanhu kana kuti sevana venyika, varedzi venyika, let us not be myopic. Kuva vanhu vanoshora zvinhu but tisina decision. Kuva vanhu vanoshora vamwe vanhu vari kutoti ngatidai but tashora toshayiwa solution over kushora kwatinenge taita. Blessed are those vanoti okay iwo watombofunga icho neicho ngatichiite. Then there is this pfungwa iri kutendera mune vamwe yekuti 2017 takambotsotswa, saka how can we trust munhu akambotitsotsa kana kuti how can we trust group rakambotitsotsa? This is the answer. Now iripo ndeyekuti kunge vanhu vachitadza kubatana kuparticipate haisi win kuvanhu vasiri kuda kuzoparticipate, but kuti ife the loss. So now yandiri kutaura ndeyekuti half loaf is better than nothing. Kunge vanhu vasina kubatana kuti ngativhare kana kuti 2030 hazvireve kuti vacho vari kutadza kuda kubetsera vanhu bvavagaina. Ko zvitori nani kuti tibetsere kuti 2030 isaite pane kuti 1 hamusi kuzopinda mukutonga, hamusi kupinda papower seopposition, hapana ari kuzopinda papower. 2 2030 yacho yatovepo. Zvitori nani kuti kana tikakwanisa kuti mamisa 2030 chero musina kutonga but 2030 mairega kuimisa, because you don't know kuti kana kwasvikwa ku2030 kunenge kwakutaurika chii. Kunogona kutoti takuda kunosvika kuna 2030 kwachona ikoko kwasarigwa kana ne6 months kana ne8 months kunenge kwakutaurwa dzimwe nyaya dzekuti pane imwe version inogona kungoti izo muono uya wa 2030 une zvimwe zvazonyukira zvavakuda kuita 2033 unenge uchingori muono. Chinomisa kuti iwoyo muono wacho usazoimplementwa kana uyu wamboimplementwa ndechipi. So kumacheto kwenyaya kunongoreva kuti divide we fall, unite we stand. So tiri kuti ngatichimirai nevatomboya nezano, mangwana tikauya neredu, they can help us. Then there's this issue atenda kuti kana tarwa nyaya iyi vakawanda vanga vari kunguva
the late President Mugabe vanga vaive active nguva iyayi, vasisiri active this time. Imimi vacho vachava vari active this time, musazoshanda nemwoyo wekuti ngavachizova deactivated kana kuti ngavachizove vanhu vasiri active. Nyika inotosimuka nekutobatirana. Then we need to adopt love. Yes, there are some errors dzinogona kuti dzigadzirwe here and there, but ngativei nemwoyo wespirit wekuenda mberi. Nyika kana ikazara nevanhu vakawanda inobudirira kudarika nyika ine vana vabuda mairi vakaenda mune dzimwe nyika vakanotanga kuita mainvestments kunyika idzodzo. So ndiri kuti neimwe nzira, macomrades and friends, ndiri kuti pane vanhu vanenge vachiti izvo hazviiti, zvazodai zvokuti vanhu vanopedzisira vasisina spirit of hope. Kana mumwe auya neimwe pfungwa, as long as ari mwana womunhu umwe ari kuti ngatiitei tibudirire, let's look into it, let's try it. Ikaramba hatimushore. Umwe anouya neimwe nyaya, anouya futi neimwe pfungwa, kana kuti anouya neimwe idea, then we try that idea. Izvozvo zvinoita kuti nyika yedu irambe ichienda mberi, because zvinotisiya tiri vanhu vari competent. Nyika yedu tiri kuti zero tolerance to corruption. Nyika yedu tiri kuti zero to monopolizing. Nyika yedu tiri kuti zero to nepotism. Nyika yedu tiri kuti zero kunyaya yematribalism. So tikabatana takadaro, nyika yedu yaenda kumberi, because tiri kuti chenga wose mananga kunasina monzi. Zvakanganiswa zvatokanganiswa, isusu ngatijoinanei mahenzi kana tikaudzwa nemaleaders edu, as long as tiri mugroup ratiri kuti tiri kubatana kuti tidai, let's try to be one. And unzwe kuti mumwe wako kana asipo, unzwe kufeeling yekuti there's something changu chisipo. So maopposition ngavazvizive kuti ndinogona kumuka ndiri muopposition mangwana. Hausi opposition nekuda kwokuti ungori opposition, uri opposition nekuda kwemaprinciples. So kana uri opposition nekuda kwemaprinciples, chiona one or two things zvaunogona kufarira, then izvozvo zvokumotivate kuti let's move tiende pasecond level. Kana tikaenda pasecond level timboona kuti tinoita sei. We try things, we vet things, then we move forward. So ndo nyaya ndakanda kuti nditaure kwamuri macomrade and friends, kuti tisaore kumwoyo kuti paipai vakazoti chinhu chedu, nekuti Victor Matemadanda akazobuda pavidhio achiti there's nothing like chinhu chedu, tava kuda kuita political conventions yekuti munhu wese takuenda mberi, but soon after that vakazotirasa vakadai, saka chinochenjedza ndo chakatanga. Tikaramba tiine that spirit, we'll be like snobs which are busy boasting about the academic achievements. Ngativei vanhu vane pfungwa dzinoramba dzichienda mberi, vanhu vane procession panyaya dzekufunga, vanhu vari kufunga zvimwe zvichienda mberi, vanhu vanoramba vachiita konga new territories. Kuti nhasi ngatimbotraya izvo, ngatimbodai. Iye zvinezvo avauya vagezi havangave benzi, havanga sacrifice life yavo kuti vagoparara. Vane nyaya dzavakatosiya, dzimwe dzava dziri kumakoti dzavakangosiya dzakadaro. Pane nyaya dzakawanda. So isusu tikava vanhu vekungoti ngatingosiyai, ngatidai, uchazoona. Kugara kuno kunyika dziri kunze hakufadzi. Munhu wese anotoda kugara munyika yake, ende munhu wese anoda nyika yake. Hapana kuti tiri kurwa, tiri kuti ngatione ichi neichi kuti chinotiitira here. Hatisi kuti tinoda kurwa, tiri kuti ngatitiraye chino nechocho kuti chinotiitira here. So haisi nyaya yekuti nezuro vakambondidai, nezuro vakambotisiya saka tiri kuvasiya.